besatina abaire besatina ausiriwe vakatuma dzidzi asinganyare uchindi tuka uchindi nyomba uchindi shora iya usive usive gani usive tina abaire besatina ausiriwe vakatuma tsitsi asinganyare uchindi tuka uchindi nyomba uchindi shora iya usive kani usive tina Jaguru nzika ranga sagombeto mkomana akaberekwa musi wa 5 October 1976 paRusape General Hospital ka uyeka akakurira kwa Chikore muri Marusape Marusape ka mumba mawo vakazvarwa ka vanoti ranga ndiyo kutanga icherwa na Kenisia kuzotambudzai ndaizivei na Joseph baba vanga vane madzimai mairi iyo baba zita ravo avainzi Martin Sagombeto amai vachinzi Christina Gowe vese vanobva kwaRusape ikoko primary school yakakaitira kwaChikore secondary school akaitira zvakare kwaChikore ikoko ndoko akaitangira akazoipedzisira kudziva rese kwa high 2 kandudza rese kwa 2 high Reketi chinzasi kuti zvaakapedza chikoro akazodira nga chikoro ndakaita marketing saka ndichita that course
ndo pakatanga kuya pressure yekuti ndirekode makitare. So zvakandiforsa kuti nditange kuita zvekubata ndakanda kushanda ndina sekuru vangu vane mabhazi andaudza rasekwa ikweyo ndakamborowa wodhrofu tiko ikweyo ndichitrai kureza mari kundirekode. Yeah. Pfungwa yekuridza magitare yakazouya paapaya. Tingati here paudiki hwako pane pazvanga zviri mauri kwawembozviita kana kuti kumhuri pane watingati tisi wakatodza madzimba? Kumhuri hapana andoziya. Asi I remember kuti ndiri grade 6 ndakajoina choir ndaimba inonzi tenor tikatotora kashield. So from there ndakava neinterest kuda kurekoda, but nenyaya yemaresources nenyaya yekuti ndakazoita interest ndafree ndaindependent ndopandaona kuti this time let me record manje. So pakazoya pfungwa yako yekuda kutanga kutsikisa iwewe, ndiani nani wakatanga kubata wakafunga uyezve munhu watingati iwewe, nekuti kuti unge uchichiva chinhu unge uchiona kuti pane ningi unenge uchida anenge achikukwezva kana anenge achikubata moyo? Okay. Ini ndakakura ndichiteerera Leonard Dembo na Chopper, Simon Chimbeto ndonga ari mafavorites angu. Saka ndichida kutanga kupinda makitari, the first thing chandakaita ndaida kuenda kunojoina Barura Express. So pane munhu akandibvunza kuti ukaenda kwamadzibaba Nzira unokwanisa kusangana namadzibaba Nicholas Zakaria, ndiwo anoziva kumba kwaDembo. So ndakaenda ikoko ndikaona pamasuwe vakandidirecta kumba kwaDembo, ndikasvika ndikaona vakomana veBarura Express ndikaudza nyaya yangu. Saka munhu apa Dembo aigara kuda kuchitungwiza anga neimba kuchitungwiza ndokwaipraktisira vakomana vake, anga afa that was 98 yakafa 96. Saka pa iye anga achiri mpenyu, anga ashaya papa? Anga ashaya. Saka iwe paongoa kuda kunoona vakomana vake? Ndakazoda kuvajoina 98. Afa anga ne about 2 years afa. Ndovosvika kwakomana veBarura? Yeah. So ndiani wakaona kwakomana veBarura? Ndakaona varipo vese, kwakomana Kidson Madzorera, wana Shepard Hakim, wana Crispin Zimbiru. But munhu wandakanyanya kuita close naye ndi Innocent Muchindo. Zvekuti Innocent akanditi ramba uchiva mapractice. So waipractice maTuesdays, but problem yaitika ndekuti vangasinobatana maTuesdays acho mumwe waiuya mumwe anga asingauye. Ndobva ndazongoora moyo pandakaramba ndiri nitachi naInnocent. Ndobva ndakamboteera so man ndichida kuonera zvekuti vanoita sei kana vachida mamisens anozvifambisa sei. Sataimbokurosa kubva kwedu Zaraseka kuti tichienda kukwadzana tichinoona vana Adimai akasenga. Ndakambomingila Serek naAdimai naSoma. And then breakthrough yangu yakazouya pandakasangana nemufana unonzi Bothi weButau. Innocent wakasiyana naye? Innocent handina kusiyana naye, zvekuti chero pandakazoita madhemo aya ataita kudhara ndaitomutumira achinzwa. Saka Innocent iwewe waide chii kuna Innocent chainyanya kubatsira nacho? The idea yekuti ini ndakauya ndichida kujoina Barura Express as a lead singer. Ndakazongokonekitana naye, ndiye munhu wandakakwanisa kukonekitana naye Sterek. Kureva kuti iwewe kuna Innocent waida kuti uchingoimba chete iye achikugaida nemagitari? Yeah. In fact ndaida kujoina Barura Express as a lead vocalist. Saka ndakavinga Barura Express ndichida kujoina vese sechikwata. But munhu wandakazonyanya kukodana ndi Innocent manje. Muchiri mungaona kuti wakomana nacho zviri kunetsa? Zvaitika zvacho.
Takapesana kane Christmas mumwedzi unowa akupera kwawo ikoko ndo kambokaza kuti Christmas paruzeva ranga sagombe ndo gambara tinaro pasona zikamba regati mbotazi kuti ko first recording yawo yanga iripi boto bota ndi yakandi it's like pamba pawo paigara mfeso wangu saka mfeso wanjano ainzi Alec sene manchester yapozi slate saka Alec aizandishi boss Alec ndaitera naye Baru Express taenda mashows e Baru Express Alec ndakazoza both kuti mfeso uchi adata zvemagitari boss Alec anga naitira kuti both ufutanda zvemagitari saka both ndiyakanditi chakana uchida kuita zvemagitari the best place enda kwa Shepherd Chinyani ndo patakaenda kwa Mdara Chinyani ndikasukako Mdara aichengeta mamisenza akawanda magitaris akawanda so akanditi try these boys here is the best paive na mwakomana wangu ari kuma brothers waenzo wanasamanyika so ndo patatanga ti ma sessions angu so both akawaya one of the days akanditi awakomana tu angakwanise kurekotaniwa then ndikutsvagire Rhythm Mist ndobva anonditsvagira mchinda anonzi Ajax Hanson angari kuGweru by then achiridzana David Zome so kuzakudhara kwakusina mafoni chichi takatonyora tsamba tikaisa mari tsamba tikamutumira samari mwenvelope tikamutumira ndobva Ajax auya Ajax asvika ndakaona difference ndobana this young boy we anoziva magitari both mabatiro ake so the first two songs ndakaita ndaiprize na both ndio ndakatsanga naye saka both ati pusha yanga no commitments ake akabaza kuti anochi ramba uchipusha kana uchida help yangu unoita uchidenza so inise munaida help so ndachangotanga magitari KV by then angari kumusha kwedu kwarisaka so ndakaita kuti tsamba ekusamari pakati petsamba kuti awewarare so akuroti KV anga angogara zvake kumusha right KV iwewe na KV ukama wenye wakamira sei KV mwana watete wangu mwana watete hanzvadzi yababa so muzukuru ndobva wamita kuti auye ndaita kuti auye chakaita kuti ndimudedze nyaya yekuti tatine zvinhu zvakawanda in common
taiparira bhora, taisapota Timbare tese. Makakura mese. Yeah. And then taiparira futi dendera too much. Taiparira dendera. So inini idea yekuti zvekwabarura izvi ndakabva ndaidropa since ndaiparira Chimbetu naDembo ndakapesiwa dendera. Padendera ndaitera kuti rumba marumba ekudhara ana Alan Kunkuru ana Salomon aipisa panguva yacho ndaitera sukusi too much nedendera. Saka ndopakauya Kevi ndobva tacontinue from patatatangira ipapo kusvika taita masessions edu ndobva taita demo tape. Kudhara waita mademo tape waiti ukaita demo tape wairitumira kunana Grama zvaigona kutorera kana 2 years uchinzigadzisa but isu sakatalakira kuti inini ndaishanda Kevi ndanga free. So akaenda nedemo tape redu. I remember wanga rimso Tuesday aenda Tuesday waisiya phone number saka munangana phone ndichinyani mundara Shepherd. By Friday ndobva afonera akati uyana wakomana iwochi kurecording. So it took us only a week to recognize kuti tikwanise kupiwa contract yerecord. Jamira
R&K African Sounds. Havana kumira mushe kana. Vane zvipo. Arekati pfurire mberi hedu katimbonzwa. Iko demo zvarakaenda. Kwakazonobudeiko. Endina ipana paranga sagombeto. Demo renyeri yanga iri album rese. Yeah. Rangara toyepo kare. Yeah, rangara toyepo. But wangobvira kure kurishanda. Yeah, ndandabva kubva madheza abota. Yeah, uchingounganidza. Ndizo baranza kuna Kelvin. So kuti Kevi paakazouya yo wanga watorongedza zvinhu zvako kare. Ndandabaranza 3 songs. But because your presence yake we had to research chimuonesa kuti malines achakamera sei. But azvina semunhu anokumza kubata azvina kunokera. So damba refunyire kutanga nderipi uye ndegore ripi? Damba rekutanga ndi damba rakanaka. Yeah, ndera 99. Yeah. I think released kuna September iko 99. Right. Ndapi matambudziko ungati wakafesana nawo since zvazi zvokutanga kupinda mu studio zvaungati patakapinda apa nokuti toza kuti vamwe vanobodzorwa umbonzi apa. First day rekuno recorda. Yeah, first day rekuno recorda takata challenge ya mfana Simba Chinyani mwana wa Mdara Chinyani. I think by then anga grade 6. And there is my drums. So takati chisvika ine ndaifarira song yanzi Waraska Papi. Ndio takatanga nayo. Mabaleka ndiye anga producer wedu time na Mabaleka. Akati hapana tangane ine majacks kutora kuti tsine. Ande paudono recorda mfana Simba ari kupandika maybe engeri nyaya kuti angari makusena anga chitonorwa ere. Pakunorwa majacks aasikurwa zvakanaka. Skamdarana aivhundutsira vanhu apatatu apana. Mabaleka. Apana ndo manyisa ibana apo watu. So no. Tangane dzimwedzi muzopedzera iyo. Then Mascato mfana I think anga adzirwawo. Abvapo achi I remember akapiwa $50. Akati ukarwa zvakanaka ndopa mari. Mfana akaruma mulomo ipasi na Mabaleka. Akaruma mulomo ipasi mfana akaponda chechezo. Yeah, otherwise studio ndo challenge atakasangana nayo. And the other challenge ndekuti patakano recorda first day sungura kana uchirecorda unotanga kuleya magitari. Unenge muchingoimbawo zvenyu but mune muchimba zingarekodwe. So patakano dzoka kumba unozopawa rimwe date rekuti unoita mavocals. Patakano dzoka kumba Kevin ndiye aizikanwa because Kevin ndiye akanga ane demo plus Mabaleka even pataimba tiri kuroom yedu kako Mabaleka anozwa kuti ndini ndinoita ma lead vocals anga asingazivi inini aitofungidzira ndi Kevin mwana ndi Kevin ina anga asingandizivi saka musa akazombofona futi kuna Chinyani akati wapana wenga wauye kuno Kevin ndiye akaenda asika kwekwa akazonzi pasongi yekuti tine because taingoti varipo kwaonyengera varipo cheta yangopera yakadaro akati anzi pakati apa painochinja panda ngatsvaka mama lyrics wangaise papa anoenderana nenyaya yawo saka Kevin haana kunzwisisa haana kundiudza manje kuti parudiwa something pada kuedherwa something so dhere kunoimba manje kumavocals tasvika kwekwe zvanzi right takutanga kuimba saka ini ndakaenda kubooth ndaenda kubooth Mabaleka akati koyo ndivandi Mdara chaivhundutsira iwe dziwani kuroti patafamba pesa apa anga asingandizi. So he was expecting kuti Kevin ndiye akatanga kuita sei ndiyari kunoimba ndivani ndikati ndini ndikuita ma lead vocals akabva abvunza Kevin akati uyo waona skanzi musiyechi ndiyada kuita ma lead vocals alright enda ndobva ndanotanga takatanga neiyo tina saka zvazvirifana kuti saka Kevin haasi kutaura here haana kutaura taimba baibe Kevin apinda ariwo mabacking vocals ndadzoka futi ndaita ndakuharmonizer ande paipa pati ya manje Mdara yakuti ko ipati magitara aringorira pasi kuimbwa sei ko iwe ndaudza kuti chii skanzi handangazonzwisisa Mdara yazwa saka toita sei ndakudzengai muno
ine manje kati no mudhara ndakasimudza romwe munhu ari muklasi ndati aiwa mudhara mira ichi ndirema mavoko azandogona kufita ipapo zvekufungira so lucky ndaiva neimwe song yangeri chibarura yanatina venge vedu ngwari that part yo ndakazoifomera imo ndakazongotora manhingiri mavoko ndikangobatanisa zvakangoira imomo baba kaipa imbotitira kuti zvakapera zvawakaisira mustudio okay tina vavenge vadavavo vangwarire rudo rwavo kwavuriona rwakaita seruva iro rinopenya panguva yechizha nyuchina mazingizi zovadanga watanga zvichida kuzvetaiwo muto unozipa zogorisema panguva yechirimo iro rakotama chokwadi sova tina iwe saka iwewe ranga kokambo kawakatora nigreni iyo clip irori kambo kayo kainzi chikaimba kachiti ndichokaremember asi kakafanana nesong yadembo inonzi gire yakanzi unondidarireko mwana we chenjera rundo harungafananizwe neruwariya raunodisisa ugurisema panguva yechirimo rasavaratswa something like that ndakazongo bozi chance yacho manje yanga yakupfuura bozi panze pane patomira vamwe ukadzingwa kuti uzotora 2 years udzoke futi saka ndakazongokeai remember ndine imwe song futi handisina kuudzwa kunzi ndinowedzera mavocals inonzi kana ndatambira chete kana ndatambira that song kumberi kwayo pane panonzi onai muri yangu yakurisa onai muri yangu yakakura mari yenyu yamunondipa aikwane dorarama sei ndakaita same side futi pasong iyoyo panga paida kuwedzerwa saka zvakakutorera imazo manga ndikurekoda album rekutanga kuti zvinzi arapera manje mavocals zvese neinstrument izvo tingati takaenda fedzei kunoisa mainstruments nedhei ira ndito rehondo dhei racho iro takabata pedza ndonga tangoita about 6 hours tichiimba so line up yacho yange yakamira sekucharo tiningaridza chakati right tave nemwe mudhara ainzi bambo airidza lead tokuita Ajax uyu vatakatora gweru aidza rhythm mudhara chinyana aidza bass then mfana simba airidza madrums and then futi ndanakanga anonga mustudio imomo panenge yakaitika futi mudhara anonzi bambo aikanganwa malead atitakapractice kumaintro atitaparidza kusession ukatarisa album yekutanga iwa pane song inozika iye ndachiti bvupa jena kana ndatambira chete aitangana aitedzera mavocals aiti kana zvanzi simza imwe songs obati ranga lead yeno inofamba sei ndoti ndara makangana kuti okay ndimbire waimba sei obva totanga kuita sei kurova ningirini umuitire nemuromo akati about 3 songs I think achita that kind of intro yeah saka iwe ndichaita kuti akagara chimudhara I think naturally ndo zvatori ndakamushaira
mami yabo. Emma a combination ya jagarowe papa aiwa inodakadza chose rekati mototi mashows awo yafambisa sei wakomana right kuma shows manje mndara chinyani angane band rake uyu mvana uyu Simba ngari kuchikoro angari grade 6 uyu bambo uyu angari kubendera ramndara chinyani so ndakazotsvaga imwe team ndopa ndakazotora Elia Moffat watoti Shimita anga kutiridzira bass Shimita iriza magitare ese tikazotora futi Wanda Guvea ndiye angari main lead guitarist tosita Stanley Mpariwa achinja na bass na Shimita then Ajas airamba ari pa rhythm ndo mamera tanga taita then kuma drums tangada na mwana akazinda kwa Chimbedu mana kanda UK anzi Nice One Mtemera yeah ndo mamera ngata team redo album first album ya Buddha yakatambirwa sei yeah it was a bomb yeah yakatambirwa sana panguwa yaje ndedzipidza ipisa zaungati dzakasvika dzichibviswa pa chinzvimbo yeah panguwa kwakuna na mukanya airo yanzi Mamvembe ndo yatakazo kompita nayo pa yanzi nama kwakuna na Lullaby kwakuna na ndio mama songs wanangenya brothers yeah wanga wali mwafuti around yeah kwakuna hapa sasa rangari gurira kaoma rangara kaomesa yeah rangara kaomesa but Tina yakasvika ichisumudza
yakasimudza sokuti takatora Nama Award that song takatora upcoming group takatora Truma Awards the same it was now 2000 was yakazonyatsopinda mu 2000 yeah. So kureva here kuti pama awards amaipiwa vaingokupai mashields chete kana kuti aingokupa nekamari takapiwa mashields nekamari kakari nani so zvadaro hamuna kuzombodzokera mashure hatadzokera mashure 2000 takaita Raramo Raramo ndoine masongs anana ainzi ndafunga kaviri wana chera mwena wana takarangana wana tsetswa the other two pane imwe ainzi ndafunga madzimai ndo yaka took that album yaka 2000 right pane song yekuti Tina pane zvakambotaurika zvakawanda unachiti inenge iri life history yemunhu anenge akasangana nazvo then ukazoimba yenzi ndafunga kaviri kutangisa zvinonzi nyanga iri mhinduro yekuna Tina amen ungapatseketudze papo kuti pane zvakaitika here okay chakaitika ndechekuti sandapindura mubvunzo patakata Tina payakakurumbira mundara Mabaleka akati makazira here kuya kustudio tikati zvikazi kunyaya Tina yapapi ndikati haipo zvikazi musauye kuno kana continuation yedu aisati yapera musasvike kuno ndopatakazoita ndafunga kaviri saka yoveranga paiudza mundara Mabaleka kuti album tagadzira kuda kuya kuzopinda mustudio nesecond album kureva kuti ndafunga kaviri yanga isati yapo wakatoziva uchiziva naMabaleka kuti panofanira continuation okay pane ka connection karipo pakuti munhu angari munyaya iyi kai ndibamunini wangu wainzi Richard bamunini wangu waidanana nemusikana ainzi Tina angakanaka musikana aigara kupi kuzarasika kwedeko saka mazira ndakata nyaya yacho ndekuti anzi Tina anenge akazodananawo nemumwe munhu ndobva anyora tsamba ende tsamba akanyora zveshuwa achitoti chichi handichakuna Richard anga zino foni zveshuwa ipapo by then aidrive kombi aingokeakeya zvimwe zvese saka aihati kuti Mabaleka achindiudza kuti nyaya iyo ngaikontinye madhezi acho kwakane nyaya yekuti Tina vanga akarasiswa nemufeso angada kudzoka kuna Richard saka ndapa ndakutora mukana iwo ndobva ndakanrova yeye ndafunga kaviri saka papakata coincidence kuti Mabaleka aida kundicontinue Tina achizokowo futi ndobva tazokanda iyo that ningiri song yakabva yangopinda zvakanaka yaita
aranga sagombeto kam R&K African Sounds reketi mbondoti vakafamba vese vakatekaira vakadididi zvii zvakazoita kuti vave nesplit ndofunga ipapa ndopatoda kuti munyatso kuteereresa makuhwa ese anosimbotaurwa aye apa ndopazvakuida kuchitaurwa apa ya takaita tichipedza kuita iraramo that is 2000 paka end of 2000 panga pane tingati drift pakuti mashandira tatakuita manje anga akutome posatakuita tumapoka so zvasina kufamba zvakanaka saka zvakasiyana ndezvekuti ini ndichiona izvozvo because Kev tangangoti mufana wangu ka because angari andainini ka pakuti in the sense yekuti pandakamutora nditi ndaitombawo ma-instructions achimhanya kuenda kwese namagrama aita sese saka pane time yekuti kakushandira chinganga kunetsa so ndaona zvadaro ndakadedza mudhara chinyani waya nevamwe mai vaiti promota vanga vati pama-offices ne-practice room ndakavadedza ndikati isusu hatisinyatsowirana zvakanaka ndira kuti mumbotitonganisa mumbotiyananisa so takasangana tiri inini Kev wacho naAjas uyu because ndisati tingati maformal like so wakabvunzwa kunzi ko problem ndechi wakati hapana problem takati ko date chitaura nyaya zapana problem apa mama ita ma-album mairi ya tatata tumaoba tatakutoresa rechi3 so ipapo futi takada kuti since ukatarisa ma-albums ekutanga iraramo na dama rakanaka ndindakanyora masongs acho yese so ndakanda kupa umfano provision yekuti unofana kuti unyorochi masongs ndobva tatoita song yake imwe yatata kutoridza pastage yainzi Comrade ya so ndaona zadaro ndakatry kuti titonganiswe vakomana vakati hapana kana problem right iwe vaiti hapana kana problem but iwe waizoona kuti pane ndaiona kuti pane problem because pane time yekuti mukomana weridhimu aigona pane the other day ndakasvika akabata muzango wefoji ari kusuta pamagitara ari kutsva ndikamubvunza kuti chii kanzi handitongosera uenda saka iwe kana uchiona Kev unomona sani repeat chakabva yanyanya from there so iyewe the same guy after tatonganiswa the same guy akauya kumba kwangu mangwana acho akati ndaita problem kuti haunawo mari here chikundipo ndikamupa ndamupa mari tachiseshena the third album so after the meeting session yanga yamira because wakomana wangu wasingauye kusession after the meeting wakano tiri kuya kusession takaita 3 sessions wasingauye ndopandakatozoti rimwe zuva ndikutsvasa pabepa ndikuona panzi R&K chichi iri kuridza somewhere kunana chiwesho ndobva ndaenda kumba kwaKev ndikaona madhamu wake ndikati ko wakomana aufa zvikanzi ndoziripo chikules chichi wakomana ndozvitoripo ukutodzwa namadhamu ivo vana undudza ndiani nani manja uyu Kev naAjas vatu vatsvagana nevamwe after tatonganiswa wakati hapana problem so ndobva ndaona kuti pakaiva hapasina kurivesa kana kuti tingadii hapasina so ini lake randakazana nderekuti painzi uko pane show kuchiweshe imi mamusina here imwe tasina show because tachipractice before tisati tatonganiswa vakomana vangu vasingai kupractice so ini ndakaona kuti ndo approach ndega zvinonesa I wanted to involve kana mafamily kana vana tetezi chichi ndikaona kuti zvomakitara vangu vasinzwisisa asi chinyana anongona kunzwisisa saka pandakaona kuti wakomana vane imwe show somewhere ndakana kuti beta tingosiyana nazvo ndokusiyana kwatakaita yeah ndokutopatsarana kwamakabuda vakabva vatoenda vakaita show yavo ende pavakaita show yavo ikoko makazomboonana here kuti mukwanise kutaura after the show yavo iyo ende napo mamune project yanga yamirira panzira chakaita ndechekuti the very week racho iroro pakafona mumwe kunamibia akati ndinoda R&K
indikamuza ndikati no chi arenke there's a problem chi wamwe wedu wakabuda skanza aimba aita ma lead vocals ndiani ndikati ndini skandiwa trude ndobva wauya wakati sama passports chichi ndobva tenda kuNamibia for a month or so. Saka iwe wakatsvaga ani nani manje kuenda kuNamibia? Kev wakabuda vari 2. Vakaenda vari 2. Vamwe vese vakasara varipo. Ndakavazo replace Kev nemwe mufana isi Casper angagara aripo. Then pama rhythm ndakaenda kwa Solo Makore. Pane andakaenda in fact pane team rairona Solo Makore saka vanga vamira vanga vasaita mashows. Ndakanotora rhythm isi mwainzi Givi. Ndio takazorekoda naye panana question mark pa pana ndakanotora iye na basi simwe pana izi ndaba ndo timuranda ndakushanda naro plus vanga vagara varipo vaya tatango kuruta kawanda ndo vanhu ndaka travela nawo vakomana right KV achienda huko anga achiziti R&K iwe wakuenda huko ndakaziti African Sounds ndakabvisa the K part wakapabvisa the K part of African Sounds ndobva maine makanogara kwenguva yakareba zvakadini ro kuNamibia takaita mwedzi I think ne 2 weeks. Namibia ende kumwe kune monyika kunzoko neZimbabwe makatambirwa sei akaufarira here musambo wenyu vanga usinganzi zvaimba but vaingonakira lakira takaenda rutsvaka kokwa uri musi weindependence 21 March I remember takaridza mustadium yanga yakazara so mashows atakazinga takaita wanga kuteera that show performance yatakaita ipapapo because tanga takabatana ende makabva maroveratu takaroveratu because ndakaenda na Gede uko wanga wakumbazita wanga wamuti Uncle Joe Gede kakaperforma akaperforma ndikaenda namanyowa uyo mudara uko wachibadura ane timu rangu rimwe anga aripo performance yedu yanga iri naitatra about timu re 16-1 yeah ndaimbonzonzi ndokune mwe muimba inzi Simon Juice angasati aine apa vakatuzoya mashure mavo vakatuzoya mashure so ndo African Sound ndo pakabva watanga pawakaritisa question mark no zvakaitika ndezvekuti paAfrican Sounds takachovha takarova pane album ratakarova rainzi Parwendo takarova Parwendo after Parwendo tikaita kuti rimwe rainzi Garisano Parwendo yakapusha Garisano inonyazopusha nenyaya yekuti takata kuspenda more time kuNamibia because contract yedu yakazoextenda to the extent yekuti taidedzwa muna March muna August nemuna December so taispenda more time atinonyazoripromota kunoko right tiri kuNamibia ikoko I remember 2004 ndichibva kuNamibia ndakazanga nemwe mufesi akanditi shamari iwewe nemufesi wako madi kuti mutese madi kuti mumbobatana futi because vakomana vari kukiya but disadvantage yavari kuita ndeyekuti inini voice rangu rakada hosi rakakora saka pakunoda kuti anoimba Tina Kev manje voice rake light kufita pa voice rako papane bit of papane challenge zvokuti one eyes notice that of course but voice idete anzoma so ndopandakatsoka Kev ndikamutiko zvakamira sei zvanzi tingokiya chichi ndikati unoda here kuti tiendetese kuNamibia anzi ndotoda ndobva tati aiti passport ne ndobva tandatisa Namibia 2004 ku Ajax haana kuenda because replacement yake manje yanga yakanyanya because Give wacho
angakatonyanya saka mama kutoona kuti hapasina nzvimbo yake ya nzvimbo yake yaigona kuvepo but challenge anga iripo ndekuti give wacho angane nako vati kungavasanganisa so panga pasingabudisha paibuda papakaoma saka takazenda nakevi negroup redu iroro kunamibia ndokwatanopractisa album yayo inonzi Memberero wina cave mabudi pemutata yakangwa yari one ndo patakaita so kwa practice album ile makaritira muri kunamibia takapractice kunamibia tichidzoka 2005 ndo patakano recorda this time around my changatane assistance tine mufesa inzi Abraham ndiangari manager so it was like angari pakati pedu kuti hapana decision inotorwa neni isina kevi mukati hapana kuti anotora isina ini mukati iye ndiangari like go between ndiangari pakati nepakati so ndo patakarekoda Memberero 2005 takaita masongs 3 papa takaita ine ndakaita question mark takaita Christmas Parzeva ndakaita imwe inonzi Msimboti then Kevi akatipa amai wasimba akatipa imwe inonzi Joy then akazoita imwe inonzi Sheri wakonewa so the idea yanga na Kevi yanga iri kuti ukatarisa song ine two parts the first part guy iri slow inozonochinja kumberi saka iye aida kuti ipere iri slow ndopatati shamari song ipere kudai better ti extend so ndakazongijobera kumberi kwacho takachinja beat kaningirina tikapatana in fact takaipractice sanhasi tinori kuda mangwana totangoikeakeya zvimwe zvazo ndobva yangobuda iri zvayanga iri zvezve saka ndo mambiri akazvakazoita after tasangana kechitu right masangana kechitu ndobva maita iyo handitika Memberero makazoita here futi imwe right. After Memberero the unfortunate thing ndeyekuti time yataipedza nguva tichinetsana achitaseseka nyika yanga yakanaka by then patakaita Memberero takazoita imwe yanzi Garai Murudo but atazonyatsoka kuiatenderana because senini ndanda kuita zve-cross border zaisa ndaenda kumesina ndinotora zvinhu ndichidadai saka ainonyatsoita zvakanaka album iyoyo zvinhu zvakabva zvatanga kuoma kuchaya zvokuti taiti toda kuenda kushow kuti mwana washaya dhizi few yekuti muende kushow kana kuti ukaisa maposters this week tomboti waisa wati pamacharges paive wati 2 million ne paunosvika zuva racho pakutoda kana 4 million kuti munhu apinde imomo apa munhu wakanyora 2 million achapinda manje vanhu vakutokanda kana matombo watera 2 million yawataura kuti chinjira panapa it was tough takazongoitawo lakire kuti 2006 takafamba siri namacheso for almost gore rese but still zvakaoma zvasina kubatana zvachose ndo mazoita sei ndo pakauya Kevi akati chama ine ndada kuenda South Africa that was 2007 takambomupesera nochi ngatimboshinga kati kama life yacho yakadai irorwadza saka takazongo respectawo idea yake kuti ada kumbodadai ndokuenda kwaakaita kuSouth Africa ini ndikambosara ndikambokekia akazombodzoka ini ndandashifta manje ndanda kuBedbridge because pane company yaitora mota ichiendesa kuCongo so ndoko ndanda kumbobata ndiri Kevi akambodzoka akambokeya futi akanditi uya akandikati tsama nepandaveka ini ndatoestablisha kuno kumbechana ndopa akazongodecide 2009 ku cross of South Africa for good.
pane zuva ndo zadamba refu racho ona pane zuva akambuka chinzi ilanga selipfumile regai isisu timbonzwa achimbotitsanangurira nezvedamba refu rine kamboka yekanonzi Ema. Ema zvakaitika pa album raya ndezvekuti rera album Keva akanga asipo, but idea yanga iripo mind yanga iri kuti ndo pandakapandira vacho ndakazombodzoka ne iye angaita rimwe album rainzi rangaita rega rainzi wona panezuva saka iye akava neidea yekuti wona since iwe hava wakaita album rako indine rangu, I think tikashandisa style zvinogona kutibatsira so that zvikatambira zvakanaka tokwanisa kuita zvatota todzoka. Ndo pandakaita album rero na Ema rinonzi Kamsambo. Yeah. Kuroti pape mama iwe wangoita wakaita uruweka. Yeah, ndakaita ndika. Yeah. Right after Kamsambo was it say? After Kamsambo ndakazo engage ne company Metro Studios. Ndikauya ndikata rimwe album rainzi kuti zvityise. I think this was 2010 somewhere there. I'm not sure now. Yeah. Ndopo ndakaperera mama. Auna kuzomboita futi rimwe album. Ndinozoita. Right. Ndopo waenda kubedi kuti chikongwa kuitikia wangu ikoko. Right. Wakazombouya ndopa waita rimwe single. Yeah. Zvakauya sei? Zvakatanga so ukatitangira kuno ire kanto kwaritira ikoko. Yeah, single rero ndezvokuti zvakaita zvokuti ndakasangana na Amuli, Gift Amuli. Ndobva nditi ndakazitenga studio. Nditone studio pa 10. Ndikati ndichamboya kuzoona. Ndobva ndaenda ndikaona studio. Kuri kupi? Kugweru. Ndobva ndati shamari ndimbotora ya single. Ndobva ndaita that single. Iye ndiye akatondidzira bass. Saka I think neya kuti maybe anga achiri kudzidzira mushini wake arina kumastika zvakanaka plus pane madrums nechi zvakarasika mixing yacho inoita zvakanaka saka rinobuda zvakanaka zvokuti song yacho ndiri kutoita re-record izvezvi. Ndo single yacho yakaitwa kwa Gift Amuli kugweru studio kugweru yakatidzwa bass na Gift Amuli yari kutega ranganzi aimbodza ndakabika mbodza kwa Gift Amuli. Andi ndikufunga kuita zvakare ndokanonziko manjenjenje.
ndakabvunza ndikasaka pa group raufamba uchifamba na RMK here ndikanzi aiwa ndikufamba nenonzi team Shasharume 2017 production ranga Sagombeta team Shasharume ndaburitsirwa pagwero apa featuring Gift Amuli Kesi Mkarati wepa Joza unomuziva tikatasa pashura apo takanza kuti wewe wakwenda kuchechi urikuenda kuchechi ipi ende zvakatanga sei wagara uchienda ikokwere kuti wakatozoita kuti tiendeukireko? Okay, ndakajoina PhD gore ripi? I think it's 2015, 2016. Yeah, 2016. Yeah. 2016. Kwakuri kuenda kokuti aiwa inenda kuda kurarama upenyu utsvaire kana kuti kune dambudziko ranga rakusundira ikoko? Yeah, it's like pane mari dzandaenza zichiitwa paita vanonyanya kuti one problem yekuti pakaitika situation one tinoblema vanhu kana kuurayana kana kuroyana kana kudidi asi devil ndiye anokonzeresa maproblems. So ini ndakatrace life yangu kubva madays aana cave ndikaona kuti ndakaseta foundation yangu yakanaka zvastere ukada kuimagina kuti cave wacho akasirei because akatunganiswa akati hapana na problem. So ini ndakazoona kuti okay, so all this time I was fighting with the wrong thing. I was supposed to fight the devil from the start. Tingadai nanhasi kana takabatana tingadaita pane stage. Saka ndopa ndakaona kuti chekutanga I think ndofana kugadzira my spiritual life. Even kana ndikada kuita anything pamberi apa ndisina kugadzira spiritual life iyo ndakaona kuti azvisonyatsobuda zvakanaka. Because the other day ndakanza chinzi Satan aida kuataka Adam but akauya through Eve. So ndakarelate nyaya idzo ndikaona kuti okay the devil could have visited cave kuti aite zvakaita kuti apanduke things like that. So ndakati better ndimbogadzira spiritual life yangu ndiri ku PhD. Timbotsa zvakare kana zvevidhiyo ravo rekutanga riri rakanetsa rinatina riya kuti zvakafamba sei? Madays music yaikondrwa necompany. Saka company ndo yaikudza kuti right musangana na photographer pakati na cameraman pakati nenguva dzakati right wonze mira padomba apa tamba enda zvanga zvisina kunyatsorongeka because vaimbi tasingapuwe flow yekuti iwo vaiti ndezvedu andaona. Saka I remember kuti cameraman akasvika cameraman akasvika I think kuma 1 tikarowa by 6-7 tatapedza manero. Yeah, which pa video jaja pa standard video hapana zvomne matmaita. Right, vese vakabuda pane video riye tina riye vanga vari vechikwata che R&K vese. Yeah, that time paipa tasatana madancers. Asi panobuda vanhu vachitenza. Patakashutira video iyi pane imwe gadhi akauyo akatanga kutsika borodheri papo akati mukurumbira gadhi akati saka akundofondera achiti ndoda kuuya kubasa ndikamuti manje shamari kutamba kwepamarecords nekwebhendi zinosiyana saka handakuzomuona hangu aiti kuti akafa. That's what I had. Aigara kuti gado I think I got a Glenview. Yeah. Asaka kutoda kutoya kubasa. Adazoya kubasa but manje trick iripo ndekuti kutamba kwanoita paredhiyo nebhendi zinosiyana. Ukaita matambiro eparedhiyo aulasi kana 1 hour
unoziva pane vamwe vanhu vakataura pamwe dzinenge dzangove nyaya yawo zvadzo kuti siso anzi gadhi yewe akatozodzingwa basa nekuda kwokuti unenge watoponda kambani kuti aizve kutorina gadhi panguva yekuti ange ari kubasa akutoya neuniform yebasa kutoratidza kuti kambani kuita zvokutamba. I'm not sure, but ini paindifonera anga basa unless kana anga akadzingwa kana undudza, but I'm not sure about that. Hauna tombozwa nezita rake? Let's give more something. Yeah. Une mhuri here Langa? Family man. Une vana vangani? Two. Ndiani nani? Valentine anokutenda. Valentine anokutenda. Vasikana ese? Wokutanga akura sei? Anogona ngororo ente. Wepiri? Mudika chidiki. Right. Amai mwana aronzana? Yeah, wekutanga namai wacho takasiyana. Makasiyana macho? Yeah, ainzi ani? Ainzi Lillian. Lillian ani? Ainzi Lillian Mwemba. Aibva kupi? It's like zvakaita ndezvokuti pandakaenda kuNamibia pepa ndipo takasangana. Alright. Sakura kuti pamakaenda kuNamibia makatanga kuita mashows pepe vamusati mandi madzimai me. Yeah. Wamushira kuvana. Saka makasangana kuNamibia ko. Auya kubhendi kana kuti it's like yanga iri independence celebration Mamre Stadium. Saka she was one of the ushers. Ndo anga ri ushers. So takangotanga kuwirana from there. So it took me time for kuti azondide because kuNamibia wacho ukazoka chini kuna musikana I love you usingamuzivi anongorambira anti don't say that. I like you. Saka zvakatora nguva. Undizive. It took time. Almost mwedzi chaiwo. Iwo ngoreta shortcut yekumusha. Saka takazoramba chingoningina. Akazanga zvakanditora nguva. Plus promoter akandipushirawo kuti andi it's like aigona kuti because madhezi acho aenda kuchikoro. Saka aidzawo boarding. Taigona kuti Fridays taidrive chienda kuchikoro kwake nekaglosari chichi achiti aiwa usatye ndopataka ndo mapambira zvakaita. Saka vabereki vacho wakazoonana sei navabereki vacho kuti wakwanise kuvaconvinza kuti ndini ndoda kutora mwana wenyu? Chii chakaitika? It's like ikoko hazvina basa zvazokuti anzi unototorwa utonzi woendwa newe kuvabereki vacho nemusikana. Takatosvika zvikanzi ndo mufeso wangu hanza dzacho chichi tikatotanga saka unozi bhadhara unotenga badza so unotenga badza unopa maparents acho iwewe mbune unoenda apa ndakaenda napromota wangu muZimbabwe ndo relationship yacho ndokukura kwayakaita ya. Badza wakabva naro kuno here kuti mangonotengereko? Takanotsvagireko kuti zviite. Ndipo wapa munhu badza anga achiri kuchikoro ka saka makazoita? Angari kuchikoro akazombopedza here chikoro chacho. Haanazopedza. Angari grade 11 I think tingoti form 3. Form 3. Angari form 4. Saka iwe anosvika pa form 5 aende ku form 6. Saka anozomasa kupedza chikoro angati papatonanga kabhebhi ndokutosiya kwakazowa kuchikoro mazuva. Saka kureva kuti wakazouya naye kuno here? Ndakauya iye because ndandiri mufana kuno kuti ndandino dzimwe meso futika kwakune makwikwi kuno. Akauya akatozomboouya akauya
akasiya mwana kuna promoter akati iwewe mabvira wakaita kuno uchienda kuNamibia kuno kwakusina mudzimai kwakune musikana kwakuna vasikana kwakune vasikana saka ndatiza ma-responsibilities kuno zangu financial but kwakusina vana here kuno kwakungora vasikana I was about 21 by then ndipana financially ndandiri bo but my responsibilities ndo ndada kuzama kutiza kuti yabaindira kuti zvimwe namashows ndaona kuti it's a waste of time saka kuva avoida kuedza kutrima namba zvazvichiramba here zvainetsa zvainetsa so iwe uko uyo wakamusiya sei kuNamibia uchiuya kunoko mabvira makaizoitawo zvakaitika ndezvekuti ndakaenda muna machika ndobva andifonera kuti chichi zvevakadzika zvaza kuti nda pregnant inobva ndatombochinja foni because ndaita welcome welcome yakakuya pandakazodzoka December ndakati March, April, May, June, July. Kweyongo kuti welcome chi. Ine azaze kuti nongori mfana kuti. Orwani ana. Response uko. So zvakazanda zvokuti ndakazongomudzenga pandakampa mari ndikati wechi unofana kutanga business. Uri loko. Saka apa angagara kwabereki kwake. Anga atopamba. Kwabereki kwake. It's like wabereki vacho neimba ku village. Nemtown saka yagara mtown saka ndokurosva kwandakaita ndobva tora passport akabva auya kuvipos nemari yawakampa after asiya mwana kwapromoter akazi no chichi hazviti chichi akavipos ndikafonera ndikamubhata ndikati handiri kuya ndobva ndazoenda the next March takataka kuti wiranei zvinozaiza because ndakagara for a month or so from there ndaingotumirawo mari akazongosikopa kuroorwa atoona kuti panenge pasina dira saka mwana akauya naye sei kuna promoter naiye maneighbors vanozivana saka akamusira kuri kuNamibia ikoko ndobva amusira zvikanzi mwana wabhuru wako saka akazouya kuno kuZimbabwe nemunin'ina wacho so ndakangoramba ndichiita sei ndichitumira mari ndichiita sei but ndiri 2000 mai manje apa ndakazoenda ndasvika mufesi wacho manje akamuroora sikanzi iwewe chichi chengeta mwana what this and that ndikati but I was sending money then we fought takarwa mukatorwa aikuapa kurwa kwakuri kurwira chii ine ndobva ndasungwa ndikapindwa mukati ndapinzwa mukati ndikati inini madhira andimazivi mistaken identity because takasangana ini ndakanga ndafona ndikandikuya ndichisvika ndobva ndakasvika mufesi yakanimirira so ndakabva ndachinja statement ndikati aiwa wakanganisa kuona handisirini ndobva ndanzi handisirini munhu wangu handisirini ndakazogara mujokes for a long time nearly 2 weeks because pakazoitwa zvema-DNA after ma-DNA abuda positive ini ndakachibva ndazonzi chi saka iwewe unobva ukuya kuda kuwanza ma-street kids kuno ndakagara munhingireni ndakazonunurwa napromoter wayo akazoudzwa unzi chi ndomadhira itika saka paitika zvese promoter angasingazivi bo ndaichoburuka basi ndichibva kuvindoko usatotombosetla ndikasetla ndobva ndatobatwa ndakaita miseke yekufona ndakafanana munin'ina wacho kandichimuti amuoni maiwe ichi ndobva afana kuudza bambu ndatosvika ndakamirirwa vari vese papakaipa so kureva kuti after that incident makazoita sei after that incident ndaingopata ndichienda tichinoonana chididi up to now ndizopata ndichienda iwo saka mwana ari ikoko but suppose kama kana achingangopedza pose kwese ari muform 3 Ndakatara nunzindikekile uti Chakwani chiribari mbe nunzindabika china Chakwani chiribari mbe nunzindabika
tichengetane. Tikati taurindere uya tichengetane. Ndo kambo kanonzi konzenza. Kubva pa 2009 production kanonzi Kamsambo. Ndo pane kambo kai kanonzi Emma. Pane kambo zvakare kanonzi Shasharumu. Kozoti BP yakwira. Akwasera seko Joe Loka Nyamungoma. Pakosi pa Gabela apo na Mai Nyamungoma. Anzi ndakaibata kuti National FM. Iwe. Arekai panapa kambo. Timbonzwa kuti ko pa second marriage zvakazofamba sei? Yeah, second marriage, in fact, 2004, yeah. Ina affair nemwewo ndoba akazamwa namkomana wekupi kuno ndo kuno kusimula mshaka onde kupi angari kuchitungwiza ndiko kwana mtoko. Alright, anonzi anitsara ainzi Mary Chabveka. Saka kune mwana we had a son akasha ne urombo we had a son akasha then ndo vandazosetla later nenyaya futi movements ayekuti ndaimboti bridge chidai ndakazosetla ndikazoita this other msikana ndita ko Mary wakasiyana nese. Mary takasiyana pangiriwo ma problems angitsika but apongo akura kama japo ongo amachua kama takazosiyana after was ongo ani my experience manje. Yeah, takazosiyana after the death of my son. Ndo vakangota affliction ndo vatazongozosiyana. Iye akazotambira ke. Yeah, akangoti bunza kuti do I still have a place in your heart? But I'm not sure. Because many zvakazongoitika ndokungo akatakankusiyana chingo respectana hapana munhu akambotuka mumwe ari kupisomeri. I'm not sure no. Asakazowanikwa futi. Kaunda chara kangomirira kuti pamwe unokunokudzora mirira zveshe
I don't know, but takasiyana kudhara. Ndobva waita sei? Yeah, ndobva ndazopinda mumarriage yekupedzisira. Nani? Pane anonzi Alice Ani? Zoushe. Ndokupa kumusha kwawo? Kana namasvingo. Masakana Bridge. Saka ikoko kune kamwana? Yeah. Makasangana sei kumasvingo? Saki aishanda pa lodge. Saka inini ndobva ndaimbopota ndine shamwari dzangu dzaigara ipapo. Yeah, that's how we met. Semunhu muenziwo ndowemboenda uchimboona accommodation ikoko? Yeah. Mateza acho. Saka makawirana? Yeah, takawirana. Saka kune mwana? Yeah, kune mwana. Alright. Saka ari kupi zvazvo? Because she's in South Africa. It's like inini basa rangu ka. Ndinoita clearing dzema ex-Japan. So dzimangwana ndiri ku 2 minutes uri kuno 2 minutes uri saka taona kuti life yeku South Africa inenge iri much better. So kureva kuti muri wakabva ngoti ngaingogara. Yeah, story nani. Aiwa, zvinofadza chose. So pa experience yako ye marriage yoyo, mapindiro wakaita marriage kusvika pari nhasi uno, uri kuzviona se experience yako uri kuona zvakamira sei? Uchida kuyambirawo mamwe musicians? Yeah. Chandakadzidza what goes around comes around. What comes around goes around. I have a lot of women wanaka disappointed. Yeah. Ndinawo futi vamwe vakazondisappointawo futi. Saka Newo wakazoonesa hapo. Saka kana usiri mazviri unogona kutadza kuzi understand, but chanditongoona hangu ndechekuti vanhu tofanira kudzidza ku appreciate zvatinazvo. And atipane kunonoka kumachuwa. Zvekuti anzi because of this inini hangu ndoona sekuti inyaya yekuti ndingori munhu ndakati ndichipinda music ipapo ndobva ndari patop. Saka I think kuti wakatadza kuzvicontrola kucontenta fame. Yeah, I think ndakashaya manager. I manage both life ne life. I think it's very important. Saka uri kureranga kuti unofana kana musician panofana kuita a manager anokwanisa kumanager kubasa newe life yako. Yeah. Panyaya dzemamusician especially kana uri mudiki. Ukaona musician sometimes vanhu vanogona kublame musician andika, but nesituation inenge iripo yekuti haukwanisi kupinda kana mukombi, haukwanisi kupinda marestaurant, haukwanisi kupinda mapublic place, anditi unenge une pressure apa nongori mufana unenge uchikura. Vabereki futi vane a role yekuplayer. Yeah, vane a very big role yekuplayer, vachikuonesa vachikudidi. So vabereki vangokusiya vachingoti mwana wangu azodhakwa. Zvinodhakwa. Tikatarisa isisu imimi makapinda magitare makore 15 years back, 20 years ago, zvino back. 1999. Saka kura kuti nearly 20 years. Andizvozvona. Vazhinji vamwe vaimba vanonzi kuchema nepublicity. Handizivi kuti panguva yacho iyoyo zvainge zviri sei, nekuti vazhinji vanochema nepublicity kuti media inenge iri kutirasira pasi. Panguva yacho imimi nemedia maidyidzana sei? Yeah. Madhezi acho ma-DJs they played their part. Then kubepawo panonapo taipota tiendawo. Kana uchinge wangoendawo vhesi vanonyora zvavataura, kana usina kuendawo ndizvozvo. Yeah, but nguva yacho iyoka zvinhu zvacho chakatinakei zvekuti mashows zvekuti anzi aiswa mubepa chichi zvazvo zvishoma. Taitoungana kuENI ukoko. Taiungana kuENI wana Baushera, wana Mudhara Marcus Banda, wana Mashakada, pane place ataiungana. Because madhezi acho taita magitara ekuti tinoita matours. Ekuti kana munhu achienda Mureva, Mutoko nemapanda wegona kuzomhena wazobudira kupi. Wana Bata Shukamani, wana Gweru kana
vanhu vatambira waiti gwero panoona chachacha makurukoza okuda kana kubedbridge so taisangana todzana kuti akomana iwe uri kuenda koma akabva uku kwakamira sei vana kutambira ni kuchipinge kumaestates so taipesana so chitenderera kuti tisacrash ndozvataiita nguva yacho there was no need yepublicity sereke yemubepa kana chichi because nguva yacho taingoshandisa maposters ndotangoita through around chingotera chita mashows but zvaifamba sterek it was much better. ndo yatatakabata kanhasi yaKevin yaiyeka ranga Sagombeto. Kevin tichambata zvedu nekuti kutaura kunoko ari South Africa, tikangonzwa kuti apindira chete muZimbabwe tobva tambata tonzwawo divi rake. Iranga mazuva mairi matatu anga ari muno muHarare, ane music yaari kurekodha iyeka kustudio yaSulumani. Akatozomboitawo imwewo zvakare yacollaboration nana Sulumani vamwe nedzimwe timu dzakasiyana-siyana dzaachari nadzo makolabho kusanganisira chikupa bhawa achinenge chiti iwe right mazvinzwa makeup wamalere question mark tichazoti panhorondotera ka ndo pachazenge takukandawo vamwewo akashanda nana Shepard Nyani, ana Ajax, ana Botho Butawo chavabata nana Maininawo anda kutsvagwa kwavari kana vari vapenyu chero vachindinzwa ngavandibatewo vatipowo nhoroondo yavo nemurume wavo uyu. Right, 7 minutes 12 kam masira seko bamaka abheo mantimanzi Paston Ridge apo zviri kufaya ere koko. Leonard Gumbo sekuru madyira 5 Giant Farera ndichitiko zviri sei Patience kashiri njuzu Black City chatseka my officer my chataira na mgomo wangu Mr. Chataira zviri sei Samora ngoni munemo pa waterfalls apa Chosa All right.